uni mwana wakaningu Anorova iwo mari kanengu oyo rapa vana kanengu. Magadi yenyu mzukuru wangu. Ndipa use. Magadi ulise ubenyu? Ulise. Mabva kupi? Mabva kwa honde. Kwa honde. Ulise kwa honde mambo yenyu ndiani? Sabuku yenyu ndiani? Sabuku amudikwana. Ndi amudikwana. Amudikwana. Right, mambo. Mambo ni mande. Magadi damuzukuru mwana komano. Nawe kuti akadhakwa so anoita ngamire zvinhu zvaja achishauda amai ende uye zvenyaya yake ndakaona yakatendera paITV yakatenderera chaizvo achipaza dho muchitukanidzana naye mwana mukomana anoita zvisina basa mwana kuchimubatsira muzukuru chii chiri kumboitika wewo pauriwo seuchishauda amai akakubereka iwewe? Tangoiti ko ndakadhakwa se. Kawani. Ndangozvita kamwe. Kaviri. Kechituva vanazoenda mushauta vanaenda kupolisi. Ndasungwa. Ndagara kwamutare zve1 week vanaenda kukoti. Andarigiwa manje. Saka iwewe paunongochituka amaya mukadzi wako ere maya ndiani wako chekutanga pangu ndikangopa mwana wangu ari madzimai andisikuziva ndimai wangu wokubereka iwewe kumusana wako kose uchizowashauta ndima vakapfeka hembe red so pafidhi iri kutenderera red asiziva uchazikana wakaona fidhi yacho wakaona slide pane vandakaona ndonga havasiriwo ndokwandisinema saka iwe mai unenge uchivatukira zvakaita ndezvekuti musi ndakasvika ndakadhakwa ndati maiwo ndipeyo ufu ndibike mai vati ndine handichamuki kwasvipa vatongotodi kutopopota kose uchiti wamai wako anaguriwe sipo unopinda bedroom mavo maanochengeta zvipfeko zvavo zvakandika uchisecha mari uchitora sipo uchinotengesa upfu zvese uchitengesa saka unoti mai mari anowana kupera katiyo ndinofanira kupa mubereki wako mari ndikubvunza iwewe akukatoti kukanganisa aiwa akukanganisa hanzi sei bvunzo rokuti sei uchibata mapendi awo zvinhu zvavo zvakavandika zvemukati uchibvisa iwewe uchisecha mari mabhegi mahandbag zvimabhegi zvekusecha mabhegi mumba make handinani mumba make andimbosecha atuti mumba make make ani mamai iyo yaunopenga risho saka mai taurei upenyu hwemukomana ndima amai vacho matangira azvakaita nepazvave zvinezvi mukomana anonetsa pakukura kwake anga ari right apa akazoenda kuSouth Africa ndo paakazodzoka ane hunhu iwo akadzoka gore ripi nezoti gore ripi wakadzoka gore ripi ndadzoka 2018 ndipo akadzoka ane hunhu hwekumwa doro achiti akamwa doro anouya achindishauta pamwe achindivhiringidza zvekutoti ndakatochinja netimetable yekuti ndibike ngekutofunga kuti akauya ndichimukichini muno ndinonetseka anonditema nematombo saka bheka ndichinje timetable yekubika ndobika fogana 4 kuitira kuti asati auya akanga azoya ndabika apa pacho ndongobuda mumba ndoita kubedroom ndozvivharira nguva yekurara isati yadini yakwana kuitira akanga asvika wongonoka futi dho rangu ndakarara mupaini kuti ndipei light ndauvheneka mumba ndirari handina light but wauya akadhakwa kudhakwa ikoko kutenga doro kwakuti niwewe ndipe light saka iniko handatoti light rangu harina moto pamwe pacho ndibva ndatoti light handimbokupiwa ini ndikakupa light ini ndodi abva angopopota saka ndiwo upenyu hwake hwaari hwacho ndototi unotondinera pamwe pacho pamwe tozongoendawo kwamaiguru kuti ndizvizvi
zvina upenyu hwacho hwakatoma. Saka ini ndandotokumbirisa kuti dai pamwe doro irori ndori kumuvhiringidza pfungwa here ameni kana kuti wakagadzirwa ngekuti wakandouya abva kuSouth Africa ikoko kune hama wadhiri ikoko. Hama iyoyi ndiye akatombowa mari yebhazi yekuti enda kumba. Saka tisingazivi kuti wakamupa nechido here kana kuti wakagadzira. Kungosvika kwakaita kwakuita hunhu ihwo. Saka kubva ipapo nanhasi. Saka sipo anenge achitengesa magodo esipo. Anotora mumba makumo. Kudhara ndati singachengeti ndingoisamwo pachena. Kuzosvikira akutotora ega ndisingazvizivi achienda kutengesa. Isi kuti ngeyekugeza yekutengesa. Atengesa kwakumwa doro. Yekugeza anokumbira futi. Uchiita upenyu ihwohwo. Alright. Zosvikira ndakazoti kuna mukoma wacho inini zvanetsa zviri kuno. Pamwe uchazongoona uzimu uchazongozwa kuti munhu atemwa atoti zivi. Ndiye mukomana. Saka mukoma wacho ndiye akazoti hore tichimbouya naye kuno. Ndokuuya kwataita. Handiti. Regai timbonzwa kubva kwaari. Shamwari, upenyu hwako 2018 kubva zvawakadzoka. Wakamira sei nezvataurwa namai kana vachinyeba ibva vati amai muri kunyeba ipapa. Wangu yakaitika. Vataura. Saka uri kuzviitire? Inawe doro ndofunga kuti ndakarira doro. Ndikamwa doro ndinondivhenga. Ukamwa doro nekwakunzwa sei? Nditorira naro. Alright, tomboti paunenge uri sober paipai usina kunwa doro nezvaunezenge waita unenge uchifungira? Ndozotofunga kuti ndakazviitira. Saka unozokumbira regere? Ndikumbira regere. naye mai vati vachokwadi? Ruregerero rwake rwawanda. Anongoti ndakumbira ruregerero. Kwenhasi. Mangwana atochinja. Ruregerero rwacho runoshanda pepo. Hapana. Mangwana ndakumbira ruregerero. Saka ndikuti ndakubvunza kuti kana wasoba unenge wakunzwa sei kunzwa kuti chokwadi wakatuka amai wakabira amai mari ukaita sei unozinge wakufunga chii ipapo? Ipapo ndinge ndatofunga ndakutonyara kuti ndoita sei. Saka iwe wagona here kuregera wega doro racho nekuningoziva kuti ndakanwa doro ndinotuka amai? Ipapo ndoregera doro hangu kuti ndakamwa doro ndotovhiringika. Alright, saka watambudzira amai kuya kunoku panze pekungoregera kumwa doro uri kwauriko? Mukoma ndakati chimbo yakuno kuti mukoma asati atauti uya kunoku wanga waregera kunwa doro? Handi wainwa doro? Saka ndikuti iwewe mukoma vasati vati uya kuno uchiona kuti doro ndikarinwa rinondikanganisa ndinotuka amai uri kudii kuregera wega? Pane zvimwe doro tondivhiringa ndakatomwa. Ndiri kuzvinzwisisa. Ndiri kuti unorinwirei kana riri kuti kuvhiringa? Tinga koko, umwe koko. Kana mvura? Adaiti panguwaredza pfungwa saka tikuwirirana. Ndikazowanza tikuwirirana zvese unorinwa uri wanza. Unorinwirei uchiziva kuti ndakarinwa ndinotuka amai? Pamwe nechiti ngobvisa pamwe stress isafungisire. Uri kufungii? Chiri kukupa stress uri kufungii? Une mukadzi? Handina maka. Saka stress iri kubva papi? Panyaya dzematambudziko. Yes, good. Dambudziko raurosangana naro munun'una nderei? Amai varipo, mukoma varipo. Dambudziko raurosangana naro riri kuita kuti uite stress yekuzoti unwe hwawa nderei? Nekuti zvichida hauna kumbowana mukana wokugara navo pasi wovatsanangurira kuti ino zvamuri kunoona hongu muna ndichifambaka asi mukati meupenyu hwangu ndakatakura zvinoti vataurire nhasi vari panapa. Nyaya yemabasa uri basa ndoti ndakadaiswa basa handigari pa ndongoshanda nguva diki ndodzingwa. Uchidzingirwei? Funga dzimwe mhepo. Mbomira visa mhepo pasaiti. Kudakweko. Saka ndisatotaura kanyaya kuti uri kungodi kusiya doro. Ndio uri kudzingisa basa. Ndio uri kuita kuti utuka amai. Uri kudi kungorisiya. Wozokwacha chikafu chinzo chiri kushota kasiya chikafu chacho. Ndizvo. Ku-South Africa wakadzokerei? Rakwa. Mapepa plus mikomo yanga ari kuvaza kunya kutaka maningi saka chibunda kumba. Andiwazvona. Zvese zvekudhakwa zvese. Apa unoti mhepo inozongosairirwawo kana kunyeberwawo pamwe inenge iri tori zvamheno kwainenge iri kana kuvanin'ina wenyu kana kune mukomo wako iwe wakunyeberawo zvako mhepo waona mari wodhakwa.
Because kutuka kwa mai, ndinotuka mai. Azvibate wechete. Amai akatsamwa Ngozi. Vakatotsamwa mai. Unobata neamwesa. Andovashauda zvinyazo nokachitotaura. Ndivakaita mhuri yese, vana vese amai. Saka mapurisa akati kuti anambochirorwa mushe makumbo. Mapurisa akangoti havana mbokutapudzawo dzuku. Ombondipoti mai. Vakamboti ombondinero bicha. Saka pana makaya rini? Atakabva kwedu kwamutare musi Wednesday. Saka kubva ipapo wasati unodora ndizi. Amai wasati watuka. Asati. Saka manje. Mweya wako wakaipa uri kupi papa? Wasati unodoro. Wasati wakusunda. Saka mweya wakaipa uri papi? Ni doro apa. Ainyaya doro ndo moshanda kwa. Saka chimborekera kadoro. Ndizvo. Doro ndo mweya yakaipa. Mweya wakaipa. Tongotara kezvo kumapachoka. Haagari paumba anotomuka kuse 6 o'clock anenge atova kubhawa kutokorobha bhawa. Autopiwa basa rekutokorobha mabhawa ane matoiretse ekumabhawa. Kuti amwe doro. Wakambwa karenja kaya. Chete. Aisuka mapureti e1. Kusuka kumba ane chanoita. Kusukira karenja. Kusukira karenja. Vanotochinjana nokumabhawa kuti ngambo yanditiro basa nditsemurire huni ngauya kurubha apa. Anotoshandiswa. Karenja. Chete. Adhakwa kwakuchenda ushusha mchana. Konoti kuti kana wadhakwa wotuka nepabhawa pakwe papa. Awa watukiba. Anorohwa manje kubhawa. Wasa anarubhawa anotogadziriswa. Saka ati anonotuka amai kwasingarohwa. Asi badiwo kana wakadhakwa brain dzako dzine dzichishanda ke. Obviously andisaka asingatukiwa nobhawa inotuka amai. Brain dzako dzine dzichishanda. Basi kubhawa anotozviziva kuti anorubhawa anopatura. Kwedu kune vanotema nzimbe. Dzinouya kuno kumbariro. Saka nzimbe dziriho hupo kwedu. Saka anodaidzwa manje. Kotakura. Mukanaidza anotakura dzacho. Amufungirira kuti ashandi. Kana apedza. Anotakura dzakawanda dzisina mariba futi. Pamwe kutopiwa dhoro. Woswedera ushanda upiwa dhoro rako tomuka chaso. Saka chasunurwa futi chasolaga. Kachas. Nemuro asibazona. Iwe. Chasolaga unoroya. Kete kuti ndayo. Para nako kandikupika. Timbona uchituka amai. Akakamwa pana patuka amai. Zati ambopiwa toko. Barasha banabo. Atuka seko. Saka polisi baya kukwatira mushemshe. Akanyaso kula mushemshe polisi. Yakandi angoto vanongo vari austokisi. Mangwana vanaenda koti. Anomboisa pasi petsoka tumshambusha. Ndine vanaenda koti ndavo koti vanaenda kwa komutari kumindi. Andabva kumindi nganagara vaniki vanadzika kuti koti. Ukoti vanazoregi koti vanazoya ku. Alright. Naso uri soba. Mukuma wari pano, amai wari pano. Uda kwataura kuti. Zvikuva pasi pemoyo wako chep. Amai varipo, baba varipo. Mukuma aripo, ndi baba. Uda kuti chi? Takatarisana neupenyu hwako. Vanofunga kuti apo ndatokumbira uregere kuti wandiregerero. Yes. Uregerero chi? Kunwa doro. Ndikutoti ndiregere mwadoro. Ndatoda kuregererwa chii? Choda kuregererwa chacho. Matambudziko acho. Matambudziko ei. Kutuka amai. Mukuru amai. Waro amai. Apa tonyari. Uyu. Kutongotaura kiso akangobuda munomu akaenda umbokwa. Amai meda kumpedzera panapo. Anokanganika. Imi chimboenda chimbomusiya. Anoona mwakati apa akasungwa. Imi endai kumba. Toda kumpedzera. Ana mari inombruko. Chindi ina mari. Mwoza muzomutora after 2 weeks. Ndaumba basa vana vari kukirina matoilet chichevhidhingi panapo. Upiwa kambwa ikako pana. Tukupa kambwa ikako chimwa futi. Oita unorama amai kuhonde. Pawachakwira bhazi wadhakwa. Kusvika kuhonde. Unosvika waso. Kuna kukirina matoilet. Andana kirina matoilet vanhu mahara. Masi vati kukirina matoilet pano tichikupa chikafu chija. Warutomusuwa kumabhawa iko asikuoneka mazuva ari. Anotomuka 6 o'clock. Ita mistake kumadoro uri panapa oni. Wanga mzuru. Uri kuzvidaireka kuti hausi kuda zvotaura sekuru. Vatononga mushandi. Atokukirira mahara uchipuwa chi? Aiwa akana pozi ndikataka nzimbe pazuva ndopi akatendera. Woita sei ndikatendera sei?
Atakudhora panzi. Waita sei nekatendera zika? Waita sei umusvika napo? Ndokushandisa ndoshandisa. Zvi. Amai wako ai pangu ndobosha ngomuriwe. Ana tauro kugeza mwirana. Iwe una matrazi mangani? Yako zvopfeka? Masho. Mangani? Amshika pamwe 4. Ana sekuru munhu. Mitsoto. Ko masheti? Masheti andine 1 sheti. Iwe wakapfeka iwe? Ai imwe ku. Saone 2. Ene dzopfeka pamiri. Aiwa dzimwe dziri kumba. Yakasiya kumba. Kumbutsu. Ne tewana. Ya. Masilipas. Alasaro. Wangani? Ai tewana. Ya. Sekuru munhu anonyepa atori bhusu dzacho ndakatopa dzopfeka kuti apfeke kuno. Trouser ndinongobudza. Sumuka trouser wendo. Kwakaupa t-shirt ndiani? Shiti kanana kai. Ndimukoma uyu. Ndamampa. The trouser achi. Trouser nderake. Ukaona ku trouser. Ngirangu. Musha. Yato yese. Shaka zvidzo zvana sekuruka. Kuti ampinza basa vanapa kuti anenge pay yake sadza chete. Tichimurapa. Andanda kushanda sekukira matereti. Papa nematereti ali panapo hoba apa. Ukirine. Nditi? Nekusuka mapureti uko. Pay yako isadza bereka kwako ali apa. Zviri right. Sadza. Sekuru akazotiza. Mutemo pana mazona vana patizi. Anzwa. Akatiza. Ukabatiwa nako mana. Tine mulango wako tinawo panapa, mulango tinawo. Wachinza? Umbunzo wakuti kurova amai nekurowa iwe kunorwadza. Mutemo mudza mzuro. Isu totorowa munhu vanapa vakomana vari vane discipline. Wosi imi munogona kuminyara. Isu totofana kuti discipline kuti iye mutoripo sokuti tokudedza tokudiscipline. Tinavanhu vakatotraina kuti discipline kurova pasina kuvadzi. Pekuti tinomuranga kuti azive zvandikuita zvakaita sei zvakaipa. Saka wozosara uchiudza sekuru zvimwe zvacho zvauda kuti ubatsirwe zvauri kuti mweya wakaipa zvizvi. Hadizi. Mishonga ndiri kuiona. Ya wako uri kuipa baba. Kana uchida kuti uregere doro sekuru anokubatsira. Ipapa. Mutaridzi ipapa. Ndiye chiremba wako. Usvika uchinamata kumba utadzira kumwa doro uchita basa zvinoita wangu. Mhepo dzavo.
Ngoma unonzani zita rako? Zita rangu ndozi tinashimugona. Bueno. Vanda mafasa na ngoma mmenye mwe. Vanhu vanofara singaite ngoma iyo kuti mukomana akaidzidza sei ngoma izvo. Apa vanhu vambobvunzambo kuti uyu dambo lekero mbongona achimenya ngoma. Azodi angambopiwa nguva yekumboridza ngoma. Abwino. Zvakadaro. Ko nyahosho dzinako? Hanzi akaroora here ngoma vanobva vachifuya. Iwe hanzi vatenga ngazi. Zvakaroora here. Hanzi bwino anati anzana ngazi. Finish. Chimboimenya mbongona pasina hosho mbomenya ngoma basi. Ngoimenya pasina hosho. Mchakupasana numo zachi muzatenga zakumenyera mbira. Anenge achiwadawo kuridzirwa mbira, achiwada ndinozokupai nhamba dzawo. Motaura nawo nokuridzirai mbira. Kuridzirai kumui. Vanokuridzirai kumui. Wahosho dzira kumbani. Wewe hosho unonzani zita rako? Filipoti Mugoni. Udatenga? Ngazi. Wakaroora here nomudzimai? Mukadzi andina sekuti. Mumwe pono. Apo wembira apo. Ndemeitwa Tawanda Mugoni.
Bwino, udangazi? Ule mdzimai ere. Mungu tinaye. Bwino. Kewe ubomwe? Nditwa Ansile Mndore. Unangazi? Ule mdzimai. Muririko. Bwino. Yo band master wacho wewe mboimba basi pasina mbira basi. Mboimba chete wewe pasina kuridza mbira. Vakapera nehundu. Vakapera nehundu. Vakapera nehundu. Iwe tairira mashi. Vakapera nehundu. Nehandaka musangode mari noira. Baba we ndodzungaira mambo. Ndodzungaira mambo. Ndodzungaira mambo. Nehandaka musangode mari noira. Baba we ndodzungaira mambo. Ndodzungaira mambo. Ndodzungaira mambo. Chimenya mbira manje, timbi manje gacheta manje. Bwino machita bwino. Ndani tiyambe ntchito.